Uyu ari kuti vabereki havadi foreigner oita sei, semafungira andiri kuita kuti uyu anodanana neforeigner, whether musikana kana kuti mukomana handisi kuziva, asi vabereki vake havasi kuda foreigner, saka oita sei. Ndodzokorora, uyu munhu uyu ane vabereki, iye ari kudanana nemunhu asiri werudzi rwake, saka vabereki vari kuti havasi kuda foreigner, saka manje ari kubvunza kuti oita sei. Chaasina kuisa clear ndechekuti ari kuti oita sei neforeigner yacho here. Ndodzokorora, ndoda kuti munyatsopabata mune pfungwa dzinopanana moto. Mubvunzo ndewekuti oita sei neforeigner here kana kuti oita sei nevabereki. Because kazhinji kana mibvunzo iyi ichitaurwa inenge ichibvunzwa kunzi ndoita sei nevabereki, kwete kuti ndoita sei neforeigner. Kana tapinda panyaya dzekuroora, we want everyone else to change his or her position except us. Asiwo futi like I said last week, ndino respecta kuti ndimi mune final say. Nyaya iyi inonetsa kupindira pamusana pekuti haina one size fits all. Inini mukuziva kwandinoita kana tiri pachitendero, Bhaibheri haripesanise munhu nendudzi kuti uyu neuyu havakwanisi kuroorana. Harina pari clear parinotaura nezvazvo. Chatinongoziva ndechekuti vanhu vazhinji vakaroora vachiroorana nevanhu vanorarama dzimwe tsika dzisiri dzekwavo dzavasingazive. Vane mamwe machallenge avakapinda muzvinhu izvi vasingazive. Iwayo ndiwo andinogona kumbokupa. Kana ndapedza kukupa, iwo unozomeka decision yekuti unoita sei. Mind you, handisi kuti usa ndiri kuda kungokupa kuti zvinhu izvi wambofunga nezvazvo here. Number 1, dambudziko guru randakaona, especially matimambozviona here, kuti vanhu vazhinji vanoenda, tomboti vaenda kunorarama kuSouth Africa uko. Ukasvika kuSouth Africa vazhinji vavo vanenge vachirarama upenyu hwakanaka. Vanenge vachitofamba nemota. Vanenge vatori nedzimba. Vanenge vakatoroorako. Ende vanenge vatori nemhuri. Asi kazhinji chandakaona, gore ravanofa vachingodzoka kuno kuZimbabwe, vanodzoka vari mutrera, pasina chimwe chavanacho chekuratidza kuti vanga vari kuSouth Africa kunze kwechichangani bhegi chinenge chakaiswa imomo. Saka zvinofamba sei kuti munhu akanga ane upenyu uhu anodzoka kuzovigwa ave murombo, zvekuti nyangwe vabereki vazukuru vavo havavaoni, zvekuti nyangwe vabereki vana vako havazovavoni. In fact, nyaya ndiri kutaura vapana vangu vazhinji munoiziva. Saka zvinozoitika vabereki vanoti vapedza kuona masinario iwayo, kana vakanzwa kuti mwana wavo azofunga kunoroora, vanongofunga zvakaitirwa vamwe vavanoziva. Saka decision yavo is based on the experience that they had, but it might not be based on the experience that you will have. Ende dambudziko guru riri kuitika kunemi vapfana. Muri kuti kana mabuda kubva muno vamwe venyu maenda kunze, muri kunorovora tsvina dzeikoko sekunge kunonzi hakuna vanhu kwavo, nekuti vanhu kwavo veikoko havasi kukunakidzaiwo sevanhu kwavo vekuno. Saka kana manotsvairira marara mumba, muri kuzopedzisira mave nemagumo ekuti maroora vanhu vanga vachikudai nekuda kwezvamunazvo, asi vakamirira kuti mungofa. Vamwe vacho munofa upenyu hupfupi, vamwe vacho munozoita zvekuurayiwa, uye vamwe vacho munoti kana muchinge mafa hwaMwari asi munovigwa semapopa. Zvachidaro, saka vabereki vakublema all foreigners nekuda kweumwe munhu akaita ubenzi hwekunotsvairira marara mumba. Saka ndegai nditorewo mukana uno wekuti kana muchinge mazobuda muguta reHarare, manzi maakuenda kuguta reJoburg, kana mazobuda muguta reHarare,
mati makuenda kunosenzera kuLondon. Kana mazobuda kunzvimbo yeZimbabwe, manzi makuenda kuDubai. Chandoda kukuudzai vafana ndechekuti London haikungirwi hata, ndechekuti Joburg haikungirwi hata, ndechekuti Dubai haikungirwi hata. Musawanze speed pazvinhu izvi, pamusana pekuti vazhinji venyu madecisions amuri kuita haasiriwo. Makutovharira vamwe vanenge vaita madecisions akanaka kuve izvi. Vamwe venyu kana maenda kuuniversity, vanhu vamunongonozivana navo ndevamunomwa navo, vanhu vamunongonozimwana navo ndevamunosvuta navo, ende ndo vanhu vari kuzikanwa muchinzi taakuda kuroora. Kana muchinge maroora zvoramba kushanda, pamusana pekuti kudiko, pamusana pekuti community yacho yamairarama mamuri yakadetermina ramangwana renyu, yapedza kudaro ndokumva yachidestroya mikana yevamwe vakanga vaita magood decisions, but vabereki havachaonesa ari good. Why? Nekuda kwekuvakatangira. Saka vapfana mese muruko wherever you are, ndoda kukuudzai chinhu ichi. Kana muchinge mafamba, endai munofunga. Imi hamusi kuona here venyika yamugere havasi kufamba nespeed yenyu, venyika yamugere havasi kumwa kamumwire kwamunoita, venyika yamugere havapaparike sezvamunoita, venyika yamugere kune vari soba ndimi zvidhakwa zvemwe, venyika yarimbere kune vamwe vanokama musoro ndimi mega musingachakami, venyika yamugere kune vamwe vacho vanotorora vachiverenga ima huchaverengi, venyika yamugere vamwe vacho vanotoziva kuti I cannot stay nemunhu handisina kuroorana navo kunze kwako. Problem iripo ndeyekuti imimi munoti kana muchinge maenda kune dzimwe nzvimbo munobatira zvinhu zveikoko padenga, mazvibatira ikoko padenga, moda kufunga kuti madiscover something new, and you want everyone else to settle in your stupidity, and because of your stupidity makuvharira vamwe vanhu vakazviwanira vazulu avo akanaka mikana, nekuti vabereki havacha